Ini ndinonzi Chagonda Joseph. Rwiyo rwangu ndakarutora kubva muna Nziyo 147 vhesi 1 kusvika 20. Chinangwa chikuru chiri chekuti kunyange vanhu vachisangana nezvanosangana nazvo muupenyu, nguva dzose tinofanira kungoramba tichirumbidza Mwari. Give me
Inini ndinonzi Mrs. Privilege Madzamba. Ndiri mukomboza weGokwe Diocese. Ndakakomboza chimbo chinonzi kana tichipira muviri neropa raKristu. Chimbo ichi chakauya kwandiri ndaona kukosha kwaKristu kwatinoona kana tichipira pamwe chete naye.
Constance Muguti. Chimbo changu chinobva muna Nziyo 66 vhesi 1 kusvika 8. Pururudzirai imwe nyika dzose. Ndakazvibvunza kuti inini pachangu ndogona here kupururudzira Mwari wangu.
Jacqueline Tavengwa. Chimbo changu ndakachitora mubhaibheri muna Vakorosai 3:17. Musoro upenyu hwenyu naKristu. Baba